Namo. Halo, maamuka sei mama? Mamuka sei? Tamuka bo. Ndini Menas Chibanda, mutoro wenhau ndiri kuoshikango nayo. Hani mandiziwa? Ndakuziva. Ndataura nemwana wenyu ndamubata. Iye ane zvinga akakutsaurira iwe here, zvinga akakuudza iwe kuti nemhaka yei akatiza murume? Haana zvaakambotaura. Because ndamubata ati ari kumapurazi okahanja uko, anzi okahanja uchiwarongo pameno pakati papapo. Ndokwaari kuita bhizinesi rake. Hanzi nhengiri ndamubvunza kuti koenda kuzongoenda usina kuoneka, kuzongoti zizi zvakanzi mukomana wacho uyu Edwin Bima wacho ainetsa, aindishungurudza. Hanzi saka ndakangoona kuti kuti nditi ndidzokere kumba futi ndogona kusvika kupa mama BP nestress. Rega ndingotetereke zvangu nenyika. Akuzodi kana atetereka nenyika. Angoende zvake uko. Anga asingade kuti akauya kumba iko kwaikupai BP futi zvakare kuti munhu agara nemurume 2 weeks obva adzoka. Zvaigona kukustresa iwo futi. Zvaigona kundistresa, but zvakatondistresa zvakazotonyanyisa because ndandisingazivi kuti ari kuti. Aripo zvake apa, nhamba dzake ndinadzo. Pamapurazi pokahanja. Hanzi mukomana wacho ainetsa singamboite. Hanzi achiita zvekubheja bhora. Dzimweni dzenguva achindibikisa amene hanzi sadza nemuriwo wakaora wati zvakawanda wanda. Saona anenge vatorana, unenge usingazivi kuti zvii zviri kutora nzvimbo, but pasaidhi pake manje anga akandoomesera kuti ndandisingazivi kuti mwana ari kupi. Uyezve hama dzacho ndodziudza sei, sinzi ndakazongokurawo ndichirerawo vana ava baba vacho vashaya. Zvainetsa, ndo zvandatomuudza ndakati iwe ungadai wakangoudzawo nhengirini mama kuti ini ndatiza ndakwakati zviri nani pane kuti ushungurudze mubereki. Ndizvozvo chaizvo, hapana zvandaikwanisa kuita kana anga ataura kuti no, ina handichadi, mwana ndini ndakabereka. But mupenyu zvake, nhamba dzake ndinadzo, ndokana musina anga asina kukupai dzedze dzaakakupai, I think ndedzeshamwari yake. Ndoona sokudaro because gogo wacho pavakataura nawo aiti aane malines 2. Maline 2, saka rimwe racho aiti foni yake here hanzi mouthpiece haisi kusha yakafa here, saka aizotoshandisa foni yemwe wacho kuda ndo friend yacho here amene. Ndizvozvo. Handiti ka. Alright, ndizvo zvidangokudzai chete. Tatenda tafara kuti munhu mupenyu awanikwa. Maita basa, ndinotendawo nebasa renyu ramakashanda guru chaizvo. Alright, aiwa tinotenda. Ndimi makatoita kuti ndimuone, saka kubvawo nhasiwo takuziva kuti aiwa machannels akadai anobetsera muupenyu. Ndizvozvo chaizvo. Saka mambomuudza vere kuti chidzoka kumba kuna mai. Handina kumwe ndamutaurira ipapo because yatoti andikuita zvebhizinesi, ndikutengesa madomasi this and that. Mai ndakangogogo wacho vakamuti ngaauye kumba, saka semwana manje anoda kuti adzoke mumba agare padhuzewo neni pandinokwanisawo kumuona sinzi ari mwana womusikana. Semwana anenge atadza munongoziva kuti zvinorema kuti adzoke ari ega. Anogona kusvika kuti pamwe handitambirwe zvakanaka, zvaidawo kana pane munhu wanda sei anomudzoredzerawo. Ndakatomudza zvangu kana hama dzababa wacho dzakatodaro vakati no, mwana ngaadzoke kumba, vana tete vachona nababa mumwe. Saka ndaingokumbirawo kuti kana muchiramba muchingotaura naye ingomuudzaiwo kuti no, upenyu mazuva ano hwakaoma, saka iwo ndataura namama wako ati no problem, dzoka zvako kumba, handina zvandoita. Ndichaita sekudaro, hachangomuudzawo. Nokuti hauzozivi manje vana kuti kwaanozogara ukoko anogona futi kusangana nezvimwe ukoko. Handizvozvo chaizvo. Saka kana achizotanga zvinyowani ngaauye futi azvitangire ari padhuze neni.
ya ndizvozvo chaizvo. Alright, tatenda mama, pane panda kumbomhanyira kumboita zvibasa basa. Ndatenda hangu, tichangoramba tingobatanawo tingotaura. Alright. Maita basa. Bye. Bye. Muri yeZimbabwe, avo menge ndichitaura navo avo ndivo amai vanomsa vacho, vane musikana inga akatizira akazongotizawo murume zvakare akazongoendawo kwaakaenda. So avo ndivo amai vacho menge ndichitaura navo naika. Thank you so much. Ngatisanganeiwo panext video. I am signing out. Ndini Menas mwana wokwachibanda.